right nasi makabatireko muri yeZimbabwe icho kwadi muri yeZimbabwe dikenda pina ndiri mukati mekufamba tiri kuitika matima osanyika idu mari mwezulo kana kuti zulo ndi zulo muri yeZimbabwe makanzo ndiri mukati mekureva yaya ndiri kutaura pano iri nyaya yekubhenga yeguva kana kuti munhu akafa akachererwa makuva anokona kuita 11 but achiramba kuchereka kusvikira munhu atorwa zvakare adzorerwa kumochari kuti vatange vafamba. Ndini nyaya ndinayo muri yeZimbabwe yekukwekwe ya teacher chikoro chine primary ne secondary. Teacher weku primary anga ane mukadzi wake asingadzidzise. Teacher weku secondary anga ane mukadzi wake vese murume nemukadzi vachidzidzisa. Asi pana teacher akazozvisungirira achiti ndadzikisirwa nekuti teacher uyu ndoku primary ini ndiri ku secondary. Shisha chaitika Ndoswa ndauya nayo. Hey, ndine nyaya mukoma KB yandiri kutaura panapa inyaya yakaitika mukati menzvimbo yandinoshedzera kuti muzarabani yamai vari mu hospital izvezvi vakafa kuseni vakafa masikati vakazofa manheru kusvika vatonzi vafa kutakura kuendeswa kumochari asi izvezvi vakadzorwa vari muwadi mavakurapwa vapenyu mushure mekufa kudzoka kubva kumochari. Hey. Asi madzokero acho ndio wandinawo. Okay. Ndini nyaya muri yeZimbabwe yemunhu akafa achitsvagwa mushure mekunzi iye ari kuti izvo handinganeswi nemukadzi wangu zvokuti izvo anondiratidza chikomba zvandinotoziva. Murume achibva angobuda pamba akati ndakuenda achibva ashwaikwa. Baba vake vachibva vazofa. Vafa kudaro hembe dzavakanga vakapfeka baba ava dzakawachwa dzikaiswa pawaya. Asi mutumbi chori mumba kuti munhu akafa. Masikati machena vanhu vari parufu gudo rakasvika rikafamba ka step kubva kunze kwemusha raifamba nemakumbo anokwana kuti mana 4 makumbo rakupinda mumusha nekuti akafamba nemakumbo maviri vanhu vakasvika vakamira vakatarisa rikasvika rikatura hembe pawaya ndokubva rabuda richifamba nemakumbo maviri kudaro rasvika kunze kwemusha rikatanga kufamba nemakumbo 4 asi vanhu vakazotevera kuti rabuda rakadaiso kwehembe dzemuvi dzaina nayo kupi asi dzakazonowanika padzakawanikwa pacho ndipo pandoda kuudza kuti panei nyaya ndoda kutaura panapa inyaya yakamira sezvizvi. Pakaitika nyaya yemwana akashayikwa. Mwana uyu akashayikwa achibva aita iye 6 months. Ndichiri kumuti mwana asi mukomana 19 years but anga chiri mumaoko evabereki. Nyaya iyi yakaitika kukariba nzvimbo ndingaiti yekuti kana tichienda kuborder inzvimbo yekutoti mombe ndingakuti mukadzi sangu dzakafanana nenzou munotodziona murodi right tichienda kukariba igame park kunzvimbo iyoyo ndiko kwashayikwa mwana. Kwashayikwa mwana 6 months mwana asi kuwanika. Vazama kutenderera zvikanzi neimwe hama no mwana wamuri kutsvaga imimi wangu kunozvipuka kune chika but hatinongotanga kudaro kuti mwana akadyiwa ndese kunyangwa akadyiwa but tofanira kuziva kuti akaita sei akadyiwa ndezvipuka. Regai ndimboenda nemi kune munhu kwaonera ndakaita mwana wangu inini ndobva aenda kumunhu achibva asvika ikoko zvikanzi zvandoda kutaura panapa ndezvekuti ndinoda vanhu vakashinga. Mwana wangu akadyiwa nezvikara but munofanira kusvika pakafira muchiona zviratidzo. Ndaona akadyiwa asi haana kupera mune zvimwe zvamuchaona kusanganisira hembe dzake dzinoratidza kuti mwana wenyu uyu. Kana takubva pamba akuti ari kupfeka bhutsu tiri kufamba netsoka ndiri kukumbira kuti vanogona kubereka sechewo berekai kusechewo kumusana muchiisa kana chikafu dzimwe dzimwe munogona kunzwa nzara tichifamba. Yes. Kureva kuti tine rwendo pane mutambo handikwanisi kuziva zvemakilometers handina kuenda kuchikoro asi ndiri kuziva pane mwana toda kuenda ipapo but munhu ngabvise bhutsu tichapinda murwisi chadarika nemugomo kana pane minzwa but tiri kuenda kumwana tisina bhutsu. Muri yakashayiwa mwana inogara ire padhuze negame park. Inogara kudhuze aigara kudhuze negame park but vakanodarika neikoko. Okay. Dzimwe dzenguva vachimopinda murodhi vachipesana nemodzikati motokari dzichivadarika vakananga but pachatungamirirwa nemutungamiriro takukona apa
ndo pavaikona, kana riri gomo vakutokwidza, kana paine rwizi vakutodzika. But maendero vakaita manje mukoma KB havana kubuda pamariwo vanhu chete. Zvokanzi ndiri kukumbirawo chipfuwo chepanopamba, mundipe chipfuwo, ingave imbwa, mbudzi, kana mombe, kana dhongi, but kana chipfuwo chepanapa mundipe, ndoda kuchita mwana wangu chichabvuma zvandoda zvese, asi ndo chichatungamira patinoenda, ndo chatinge tichitevera. Zvokanzi ndobvapiwa imbwa. Imbwa mukoma KB paikaenda ikabatwa ikaitwa zvakaitwa, yainga kutofarira kutoenda mberi padhuze nemunhu mubatsiri uyu. Zvikanzi takufamba ngatipindei dhoo kuita senge nokunamata. Imbwa ikabva pinzwa imomo ndikutanga kupira varimo imomo. Vachibuda imomo zvikanzi imbwa iyi ndiyo tichatevera. Vachibuda imomo imbwa yakabva yatobuda mukoma KB tasa yakutobuda muruvanzi, ndiyo yavaitevera. Asi imbwa iyi yaikwanisa kutaura nemunhu anova ndiye anga mubatsiri akasvikirwa. Yaiti kana kufamba kuenda kure yange yatopiwa zita. Zita rakapiwa imbwa iyi izita remwana komana akafa asiri kuonekwa. Ikada kufamba kuenda kure vanzi posho tiriteseka yodzura speed yoyo makumbo, asi vangasikafani kutungamira yobva yatungamira. Vakaita 2 days vachifamba kunosvika paikanosvika paikanorara, ikanoruma bhutsu, ikasimudza mudenga, ikatenderera ichienda makumbo emunhu wese ichitenderera ipapo. Zvikanzi panapa ndo patanga tichida pano, ndo pakafira mwana. Bhutsu yamuiziverei? Tinoiziva. Hembe hamudziziveredzi? Todziziva. Ndiye mwana wenyu, tora ivhu tiende. Ndobva vatora ivhu, ndobva vaenda vakudzokera kumba mukoma KB dhuma neshumba. Shumba mukoma KB. Zvikanzi izvo ndakataura kuti inini chamunoona kana kuita sei chese hachina basa, kana masodzoka mega ndo pachaita dambudziko. Vakamboenda kunovhima kuti kana uine mbwa ukada kuziva kuti patiri panapa panenge pane shumba padhuze, munotaka kuona imbwa dzese dzinotiza kwadziri uko dzichiwa makumbo menyu. Asi imbwa yaitodarika nepadhuze kudaiwo dzaitoteresa kudai, so tinoteresa kudai kuti vanhu vari kudarikawa. Zvikanzi no problem, handidi munhu anotyakaunda sei, hazvinei nemizvi ndezvesango. Takatakura bhozho ndiyo tiri kuenda naye. Kunosvika vanodzoka vachibva kusvika kutotora ivhu riya vachibva kutodza vakuru kuti no tauya nemunhu tamuwana doti abigwa. Vakaviga ivhu nehembe dzanga dzakafanana nebhutsu nehembe dzimwe dzanga dzatoti kana ukabata dzakudambuka nokuti dzaita sei dzatsva nezuva, ndobva vatoviga mwana. So inomubatsiri ndapedza nemi, kana ndapedza nemi ndakuenda, but panyaradzo ndida nei. Asi chandinoda kuzivisa ndechekuti wangu munhu yakadyiwa, but ane kurasa kwakaitwa njere nemunhu mupenyu kusvika atatarika. Kufa kwakaita achidyiwa nembwe nezvikara, wangu akadyiwa nezvikara, but pane ari kumushandisa. Ari kumushandisa munhu ai pano panyaradzo ndida nei. Mwana komana akarasika njere achibva atatarika nesango svikira azodyiwa nezvikara zvesango. Ichokwadi, asi marasikira akaita njere haana kurasika njere zvokuzika nokunzi ari kurasika njere, akangorasika njere ndikubva aenda. Vanga vakutodzwa nemubatsiri kuti aiwa mwana uyu haana kudodyiwa nechikara chine musango, akatanga arasikwa nzere, arasika njere anogara uya pano, endi pane vapana munhu anotomboziva kuti munhu akatomurwara nenjere, but pakakutanga kurasika njere ndo pakarwa pasachienda kurisika ndodyiwa nezvikara. Asi pane munhu aimushandisa, but ndida nei panyaradzo ndo panoda kuti zvibude. Vasati vasvika panyaradzo, mukoma wemwana uyu ane 26 years nemukadzi nemwana 1 ndobva aenda kuda baba wemwana akati ndiri ndakakonzeresa. Nyaradzo isati yasvika. Muri kuti dheti renyaradzo risati rasvika. Ichokwadi. Mukoma wemwana uyu, mukoma ane 18 years akafa uyu, mukoma wake ane 26 years nemukadzi nemwana 1. Buda ndibude mwana wa baba naamai vake ndiye akapupura kuti ndini ndakaita zvinhu izvi. Wakazviitirei? But asikadari ingawanda pupura ndini ndakaita zvinhu izvi. Saka chikonzero chaakapaka kuti munin'ina wake arase njere kusvikira atatarika nesango azodyiwa nezvikara zvesango haana kuchitaura, but yangoti ndini ndakaita zvinhu izvi. Even mubatsiri pakazouya vakuita nyaradzo angaripo. Ene chinorwadza mukoma KB ndechekuti mazuva 2 akafambwa nesango vanhu vachitevera mubatsiri nembwa, ndeumwe munhu anga aripo achifamba achitoziva zvake. Saka mubatsiri hapana zvakataura. Aiwa akati anowa kana makundidai mondivinga,
ndochikudzira zvandakashora zviro zvaita sei zvaitika but kana zvaitika kudaruka munhu wenyu mamuwana ndirika ndangati chini nichamubuditsa inini nenzira yangu panyaradzo abuda ndirika nyaradzo taita mhepo yemunhu tadzorera but kana makundida mondivinga but vokama vari zizvo vanoshaya pekutangira chokwadi muri yezimbabwe rega ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfadza ndichiti izvo ndini nyaya ndinayo panapa muri yezimbabwe nyaya ndiri kutaura panapa inyaya yekunzvimbo yatinoshedzera kuti ngundu paka ngundu chiri kuti kudini baba vakarwara vakasvika pakutaura kuti hongu ndakuda kufa ende nguva yangu yekufa yakwana but andife musati maziva shoko ravakabvunza nokuti amufe musati zaziva chizvo kanzi mushaziva asi baba vapa vanga vari mukati mekurwara vane mwana wavo anga asingaonekwi nenyaya yekuti akanetsana nemukadzi ndo shoko rakasora kati mwana wangu handisi kumuona pano asi kurwara kwandiri kuita inini ndiri kunzwa kuti ndinofanira kuti ndichizorora asi handife musati maziva baba vachibva varwara mukumakebi baba vatanga kurwapwa vakatanga kupepwa vakaendeswa kuhospital vakadzorwa pamba vari mukati mekugara pamba vachirapwa nekupepwa nehama dzavo kusanganisira nemudzimai wavo asi zvakazoitika ndezvekuti baba ava vakabva vashayika chokwadi ndicho vakashayika but vanhu vasati vasiya kuti zvavaitaura ndezvipi vachibva vafa kudaro baba ava havana kuzofira mumba vakafa vatonzi nhasi vanyanyisa kuita mudumbu ndokutakurwa nekuendeswa kuchipatara vaendeswa kuchipatara ndobva vanoshayikira ikoko vashayikira ikoko vachibva vaendeswa kumoshari vachibva kumoshari ndo pakazopiwa mutumbi vanhu kuti endai munoviga bhodhi yenyu ndobva vaya naye kumba vauya kumba mukoma KB vakaviga kekutanga vakachera gore kekutanga rakangoti 1 week 1 meter vanga vachibata dombo risingaiti vaita 1 meter vabata dombo risingaiti saka vaingogara vachiita sei vachibata matombo kusvika vachera makore kuna kuita 11 vachera makore kuita 11 kudaro ndo pavakati isusu ngatimbodzokere mutumbi kumochari tadzorera mutumbi kumochari timboona kuti chii chaitika tigofamba tigobvunzira ndobva vadzorera mutumbi kumochari vachibva tanga kufamba vakaita 2 days vachifamba vari mukati mekufamba kudaro zvikanzi pane nyaya iripo panapa ndiyo kuti pane munhu hama yenyu yaidzidzira nababa wenyu pakufamba but vane zvavakaita ivo mushure mekuenda kune mumwe musha wavakapinda vane zvavaida kuita but vakapinda pamusha wangu wakapingwa but munhu wavakaenda naye hama yavo ndiye akavatendera kuti iwewe ini ndambopinda apo iko zvino zvichipinda apa saka kupinda vakaita babava vakabva vakundikana kubuda vakazobuda kuri kuseni but mukavabvunza vanga vasisaoni kuseni vanga vapinginurwa but munhu akaenda kunovatora ndiye akaziva kuti mumwe wangu asara apa ndobva aenda kunovatora baba vavo ndipo vatanga kurwara but mumwe aiziva but kushanda kwavaita baba vavo vanongoti vakurwara umwe wavo akabva atora bhegi raive nemakona nepfuma yavashandisa ndokubva aendesa kumba kwake but pakaendesa bhegi iri akatora zvababa ava nezvake zvese achibva aenda nazvo aina zvangari mukati mekugara kwake so pakatsvaga mubatsiri achibva taura akati ndiri kuona baba havasivega pari kuita zvinhu zvavo uye pakatanga kurwara vane munhu wakanga vainayo muti munhu ndowechikama paukama nyamba ngaungane mukataura kuti baba vaifambidzana nani pabasa reusiku munhu iye kuti azooneka pabasa reusiku akashayikwa nekuti hakuna munhu anobvuma kuti ataure kuti nini ndaishanda basa reusiku ndokubva anyarara zvikanzi toita sei kunongedzera mutemo wedu hauite unoramba zvikanzi right zvandakuita inini ndakuti mumba mune bhegi ndakuisa moto ndakupisa veduwe mumba mune bhegi ndakuisa moto mumba mune bhegi ndakuisa moto vese vakashinga vakataura kuti hapana munhu andese ane mumba zvikanzi right kuti muzive kuti zvandiri kutaura ndakuisa moto ndoda kuti pamabhokana pane chirugwi chehuku aya masikati machena mudanga macho hamuna huku kana une chidhombere chekungobikira chiya ndobotanga naikoko kuti uzive kuti ndati ndinogona kupisa imba ndovachisimuka chidhombere chehuku kumba kwani kumwe anoye ndikangoti mukoma but vakasiyana kwababa mukuru ndikwababa munene ndobvachatsva zvikanzi ndikukumbira zvakare kuti handina kuti patsva chidhombere ichi ndopari kuitika kana pane munhu ari kuziva kuti ane zvainazvo panyaya iyi akatora bhegi iri ngaataure ndo pakazotsva chirugwi chehuku baba vachibva buda pachena zvikanzi rege ndikudze ane bhegi ndiani ane bhegi ndini maifambidzana zvikanzi bhegi hongu ndinaro asi ndaisafambidzana nawo asi kuti inini ndaizviziva kuti vane mabasa avanoita but ndaimachiva pavapa ndopanaiti rege nditore bhegi sizoiri hama yangu asi ndingasingafambidzane nawo abva aramba zvikanzi allright kana muchidima musingafambidzane nawo
mazviziva sei mubhegi mune zvinhu zvirimo zvinokusiyana zvinhu zviri mubhegi zvikanzi zvina zvinhu zvizive zvikanzi munozviziva kuti mubhegi menyumo mutori nemheni achibva kuti ndinoiziva zvikanzi maiziva sei kana musingashandise achibva nyozitaurege zvikanzi ichokwadi ndaishanda nababa ava ndimabasa ataiita but ndakazviziva kuti mumwe wangu akufa kana bhegi rasara rumba havazivi kushanda kwaro ndiani achazoshandisa ndosaka ndakatora saka bhegi iyi ndinaro iri kana mune zvamuda kuita itai naro ko vanga vachirambirei kubuda pachena kuti ndiwane bhegi vaida kuti vashandisa bhegi ende vanhu vasingazivi kuti baba vanhu vakasara nebhegi reuroyi uyu anga achirwara uyu neuyu anga ane bhegi ukama hwacho huri papi mukoma nemuniki nekwababa mukuru nekwababa munini vana baba vavo vanozvarwa pamwe chete anga achirwara ndiye kwani ndiwababa munini anga nebhegi ndiye kwababa mukuru ende pamakore ndizvo zvakati kwababa munini anga ari mudiki wababa mukuru anga ari mukuru saka ndo maitira vakaita saka murume uyu bhegi rakabva ndikaitirwa ngaripiswe so murume uyu akabva kuti ndiri kukumbira mumboni pabhegi pane zvotoda kuita pano mubatsirana kuramba akati mutenderei kumupa chakakosha ndechekuti tiri kuziva kuti pane bhegi riripo ndobva apiwa bhegi ndobva apinda naro mumba apinda naro mukoma KB mumba akanobvisa chinhu chakabvisa imomo chafana nedumwa achibva adzoka so pakadzoka zvakanzi pisai bhegi achibva rapiswa rapiswa kudaro murume pakuenda kumba akunopinda mumba wewe ndobva aita bofu hachaoni nezuro murume uyu ndo paakauya nenzira yekuvanda isiri nzira yevabereki vake isiri nzira yeukama angari bota fosi nezuro achida kubatsira because ndiye mubatsira ondesei akaenda kunobatsira ikoko achibva azotivera ikoko ativera ikoko zvikanzi azviite ndakada chinhu ichi makaungana muri seukama ndinokumbira kuti udaniwe ukama wako kana uchiona kuti haukwanisi kudzokera mari yebhazi rega tivafonere ndobva vafonera kudaro vanhu vandi kutera mukoma KB ndive rudzi rweumambo ndive rudzi rweumambo zvikanzi handisikwanisa kuita tega rega tenge taudza mambo ndozvaita sei ndozvaitika mambo achibva afonera zvikanzi kana pana anokwanisa kuenda ikoko enda ikoko achibva ndosvika zvikanzi aiwa chinhu ndakatora ndechishisha ndoshandaishanda nacho inini kazhinji kana ndikwese kuti aenda nehama yangu tikachikanda ichocho kunyange dzimba dzakavharika dzaivhurika ndosaka ndaida kusara nazvo zvakawanda zvisingazvizve but chindaida kusara nacho but ndachandikonzeresa achingotorerwa mukoma KB chichipiswa munhu angakutoona hei saka chii chaangabvisa mubhegi muya chinenge chidumwa hanzi ndo chavaishandisa kuti kana vafamba lese vada kupinda papi vanhu vakangochikanda muyati kudaiswa madhozi akutovhurika vakutopinda hei saka veukama pavakaudzwa kuti huyai kuno kuharare kubva kungundu kubva kungundu vakauya here ukama pandoti wao hama dziri kuita 6 mushure mekuti vasati vauya vakatizwa ngatizivisei izvi ndobvadzisa mambo ende mambo ndiye family yachona ndokauya vauya 6 vachibva vasvika murume akatobatsirwa nekupisirwa zvinhu zvake aripo vakatobva naye kuno kuharare akutoona saka paakatora dumwa riya mubhegi akazoita dambudziko rekusaona paakapinda mumba make asi izvozvo akuona pakaipa ingundu iyo 0713938538 0713938538 muri kuti kudini koZimbabwe neicho chakaitika kungundu saka mushakabvu akazovigwa here mushakabvu akavigwa mukoma KB mushakabvu akatozovigwa koma kuva akacherwa aya asina kushanda akaitwa sei handizi vakanga vachinzi sabhuku ndoda kuti musvitse shoko kwamambo zviri pachena zviri kuoneka kuti guva racherwa but kudzika risi kudzika zvagara kana raramba kucherwa paine gomba kana kuti paine dombo rinochinzwa kuti mutsoge pakaita sei pakanaka asi nenyaya yekuti rambocherwa rikashamira denga rega itibvunze ndozvasananzwa kuti kozvinozvi kwamambo vakati chino kuda kumakumbo aimbocherwa achikundikana kuvigwa munhu asi arambogara mamwe acho anoti rinocherwa rosvika panguva yekutopera ramirira kuvigwa munhu rozokundikana kuvigwa munhu rinonzi aiwa makanganisa asi aya aisatopera 1 minute kuti kwaru vasvika padombo papaka cholocho simudzambada pakadzikadzika andiriyamba dirove pakadzikadzika andiriyamba yidzamba andirove andiriyaiwe mudzambada andirove pakakupira andiriyamba yidzamba andirove iwewe andiriyaiwe mudzambada andirove pakadzikadzika mucheka chiboni chimwe ndipinde pondeneona chimwe ndipinde tapio woro maitisi paini for the Peter Pro fala tuzi
chipaka chani mturaima chumanda wakachiwemba kimenikani simpini tihoromaiti teni oroshuri piniko wakachwe simpini horomaiti teni oroshi airi po rigiti bo cholocho no time to waste baba pati munowanzo zviite kana makuda kutsudzura kutangira pekunyudzura paya treatment no doubt pachimuti kwanziso National FM ndiyo ino chimuti Zimbabwe yadirwa sugar sakaiti wane kutunga viri upamsoresi Mr. Albert Shakar live ari pastage zokanzi yadirwa sugar National FM inzwa Zimbabwe kuchioro chopane pachikoro pane mudzidzisi akaendesa umwe mudzidzisi kukoti soko mutora semusungwa teni oroshi for example yes Kanyemba na boss yes vari pachikoro okay Kanyemba waendesa bosho kati bosho Kanyemba achinoripota nyaya yake muda kuisa nyaya yacho kukoti uku kwa chief here kana kuti Major Street Civil Court ndokupi kukoti right nyaya yakataka kuenda kwa mambo okay kunosvika tosvika kwa Major Street Court zvichienda nekuti havasi kunzwisisa inzwai mashoko acho umwe zvikanzi handipinde muchimbuzi umu nokuti makapinda bosho matichaitika haina ndipinde muchimbuzi umu nemhaka iyi makapinda bosho vanodzidzisa pachikoro chimwe chete okay kusvikira vazobvunza zvakare nazvikanzi ndakuonai muchibuda muchimbuzi umu mungapinda muchimbuzi icho svikati kwandindiotiyoni zvikanzi asa muzeti makapinda bosho kusvika zvasvika kunzeve munhu kuti iwe munhu anoti apinde muchimbuzi umu ende munhu usanomupinda manoti zvakauma ungapinda muchimbuzi umu makapinda bosho asi bosho hafanirwe kupinda muchimbuzi ende muchimbuzi manenge apinda munenge makaita sei chakakuvakwa china kunzi chinhu chanenge ichinanenge chimbuzi chevanhu vese asi shoko rikutendera chiti ndotopinda ndotoshamisa mungapinda muchimbuzi umu makapindwa nabosho akazonzwa here mashoko aitaura nakanyemba ndokunzwa mashoko aritaura nakanyemba ndokusvika kunobvunza kanyemba zvikanzi ndizvizive kuti kana wasvinzwa ndizvo akazozvinzwa ega manje kuti vana vake chivanzi vana vangu musapinde muchimbuzi makapindwa nabosho but nemhaka yei ndo zvaari kuda kunzwa izvozvo saka bosho ndiye akazoendesa nyaya kumatare kuti inini handizivi kuti vamwe vana torambidzwa kupinda nemamwe matiro musapinda muchimbuzi ichi nekuti makapindwa nabosho munopicha inini munenge maipei chimbuzi ichi kana pari pachikoro iprimary kuti secondary iprimary toziva kuti pane marestrooms kuti zvimbuzi zvevana vechikoro chokwadi pamwe chete nezvo maticha ichokwadi handiti ichokwadi hapana bosho hapana Kanyemba chete pana maticha akawanda kusanganisira vamukwasvi chokwadi vanopinda muchimbuzi imomo saka munhu ashupa ndi bosho okay ndiari kutaura nezvakachita kuti veduwei shuwa mungapinda bheta ndichoenda kuchimbuzi chekumba pakupinda umu kana kupinda umu nokuti umu hamuiti umu makapindwa nabosho saka nyaya yaenda kwa mambo yes yakanzi kudini mambo vari kutaura kuti nini taura shamari yangu iyo umwe wako ari kuda kuti iwewo uri kufamba uchitaura ende akakunzwa kuti musapinda umu kana kuti handipinde umu chikonzero makapindwa nabosho chiri chichimbuzi ndechevanhu ichi kusakasira bosho munhu pauri kuti iwewe musapinda umu kana kuti handipinde umu nokuti makapindwa nabosho chinoitwa nabosho chisingaitwa nevamwe muchimbuzi chi bosho ashaishei akanganisei kusvikira munhu adzamba usikapiwa rimwe tete zvaita kuti munhu akumbire tsamba zvakare akuda kuenda kumberi chaari kuda ndechekuti pataurwe mashoko achiti wai asingapinde muchimbuzi kana kudzivisa mungupinda muchimbuzi kana kutonzwa shemu kune vanhu kupinda muchimbuzi nenyaya yekuti mapindwa nabosho saka Kanyemba hapana mashoko akataura kuna mambo pakashedzwa kudaro ahana ende zvokuti akazozvitaura akatozobvuma kuti akazvitaura nokuti mawitness nevanhu mwe vakaudza vamwe kuti musapinde umu muri kubuda umu munyarire hamuziri makapindwa nabosho handipinde umu makapindwa nabosho akasvika ende akazomabvuma nokuti mawitness aripo asi kuti chitaura kuti nemhaka yei uchiti makapindwa nabosho hamuite 0713938538 quarter to 12 ndopafika nthawe pari manje DMR at the moving training Muzarabani chiri kuti kudini Muzarabani kuna amai vane 96 years dzokuberekwa vakarwara kumazuva akati wande rimwe ramazuva mukoma KB vakati kuma 6% vachibva vashaika kuma 9 vanga vapepuka
ndobva shaika zvakare kuma 10 kuma 11 vanga vapepuka ndokuzosheka kuma 11 kuma 3 kunosvika zuva rovira ndokutakura munhu kuenda nawo kuchipatara vaenda nawo kuchipatara vasvika ikoko zvikanzi zvechokwadi munhu wese munhu apa ndokutorwa ndokuendeswa kumochari aendeswa kumochari ndokunorera mangwana makuseni gadi aripo ndokunzwa kuti mune kanoise karimutika mumochari ndokunoshevedza vamwe kuti imi pane zvandiri kunzwa vachivhura dhoo vari kuona ambuya vakamira vakabata dhoo vakamira ende nguva yakaendeswa kumochari kwanzizo vakushedzera vana mwana vavo kusanganisira vasimo muharare nevari muharare kuti ngawai kuno kumaita sei vashaika asi pakazovhurwa dhoo vakatoonekwa vakatomira kuseri kudhoo vakabata dhoo vachirova dhoo izvo zvekutaura kuno kwandiri kutenga vakabvaiswa muhospital. Gogo ava vairwara nei? Vairwara kwanzi kupera simba kuita senge munhu anonzwa kupera simba dzimwe dzenguva kuti simba ravo raita shoma uyezve munhu akura. Pakaenda kuchipatara mbuya ava kusvikira vazoendeswa kumochari mutumbi wavo dhokuta akatotaura kuti munhu apera we. Mukoma KB hakuna munhu anoendeswa kumochari pasina signature yadhokuta. Kana tichera nyaya yemochari tikureva kuti anoti munhu afa ndichiremba. Chiremba akasaina kuti muntu afa uyu ndikukumbira vanhu vari kumuzara bani kusanganisira nahama nevanhu vanogara namai ava. Ngatifambei tese. Muri kuti security personnel ndiwo yakazonzwa dhoo rakurohwa. Ndikushedzamo muri kunzwira zvinoitika mukati umu kuti handei vachibva toenda katiungana kuti aiwa umu hamuna zvinhu zvinofamba umu nekuti zvirumu zvakafa. Right. Saka zviri kuitika vanhu vakati handei tese kunosvika nokaungana nesu kunovhura dhoo resu vanosangana muchemberi vakatomira vakabata dhoo. Mati muchembere vakura sei? 96 years. Saka izvozvo vari muchipatara vari kurapa. Vapenyu. Hey, saka veukama vari kuti kudini? Munhu wavo ari kurapwa. Munhu wavo ari kurapwa ndizvo vari kuziva because muchipatara ndo munonzi munhu afa ndo munonzi munhu apepuka. Izvozvo munhu wavo ari kurapwa ari muchipatara. Ndiani aunza nyaya kusimuti? Timu ravo. Kuti hatizivi kuti zviri kuitika izvi veukama. Kuti ndizvo here zvino kuti munhu akambofa akamuka akafa akamuka akafa ndokuzomuka amumochari. Ya, vakafa kangani katatu. Vakazomuka wamumochari. Gogo avo muroi mhani. Ngavapupure ndokuti vafe zvamuchose vakasadaro otherwise goro rino rinopera vachifa vachimuka na baba kudai ndinonzi tatenda muronda ndiri pa locking va. Azi gogo ngavapupure nokuda kwekuti vakangotadza kupupura chete aiwa gore rino tinopedza navo. Kwanzi nemukomana unonzi Alan Chinovava anooneka pa Highland roundabout anotengesa bhutsu kwanzi ndamerera. Angonyora kuti ndamerera ndini Alan Chinovava. Chirongwa chinobhozhongora segment muri kuchunzura nevasawira vedu ve